vadi vateereri tinokugamuchirai paHembe TV muzuva ranhasi tine chirongwa chenhaka yedu apo tichange tichipakurirana maitirwo kana tsika nemagariro zvedu mudunhu remakoni tsika dzechimaungwe kuti vanhukadzi vanotenderwa kuita zvinhu zvipi vanhurume vanoita zvipi chirongwa ichi chiri mumukuwandudza nekudzidzisa vazhinji maererano netsika dzedu dzemumaungu muzuva ranhasi tichange tina Ishe Tsanzaguru amai nemhuri musha Ishe Tsanzaguru apa vachange vachitidzidzisa maringe netsika nemagariro edu echiwani nzira dzechimaungu Ishe nemhuri tinokugamuchirai paHembe TV pachirongwa saka muzuva ranhasi muchange muri kudzidzisa nharaunda yemakoni nekuvapakurira zvataita kare nezvatichiri kutarisirwa kunge tichiita mutsika nemagariro dzedu saka ndokunga tingatangire pakutoziva kunzi kazhinji zvinhu tinongonzwawo kuti mutsika nemagariro edu kana pachigarwa matare kana kuti pachiitwa zvinhu panotanga paitwa kuremekedzwa kuombera tingada kutangira ipapo kudaira kunoti pari zvino ichokwadi ichocho musika dzechiungwe musika dzechiungwe pane maombererwo anoitwa inova nzira yekuremekedza madzishe saka kana tichiombera kazhinji kacho nguvani dzinobviswa vanhu havafaniri kuva ine nguvani mumusoro zvekare tine muomberero watinoita sezvandicha zvakanaka ndanga ndiri kutsanangura kuti mutsika dzechiungwe tine muombererwo unoitwa iri nzira yekuremekedza madzishe edu panenge paine madzimai wanova ndiwo varongo apo changamire vanenge vachiomberwa vanozoridza mupururu vanoridza mupururu uye madzimai ane maomberero anoita vanoombera vakazvininipisa sazvizvi vakatsikitsira sezvizvi vana baba tine muombero watinoita saka tichada kuti tiombere tinawo Ishe pano Ishe Tsanzaguru tichavaombera semutsananguriro wandamboita kuti tinoombera sei hatiomberi takagara pa zvituro regai tiombere nyati zimbabwe machinda vazvare nevarongo mutendai nekuva kwenyu pano nebasa guru ramunoita machinda pakuomberai baba apa tinoona tiitawo sedemonstration yaitwa iyi taona kuti vatanga kuombera varungani vakadzi vanozopinda papi pacho pakunoombera vakadzi vanopinda vana baba pavanotanga paya kuti pavanotanga kuti nyati ndopanotanga vana maimai tozoti wazvare varongo zvatamboti wazvare varongo iwo ndopavanonga vachidaira tikati machinda machinda ndopavanonga vachidaidzira paya kuti nyama nehawa changamirei akanga ari machinda enyati vanongoti harai tikanga tati machinda vanongoti harai vanonga vari wasiri wenyati
Ndipo anonga kudaidzira nyama nehwawa achangamire. Sezvandinoita ini ndiri kuna mambo. Mambo anototanga pano kuti nyama nehwawa achangamire ngoti ndiri shumba. Asi matunhu ose ngeenyati. Zvari enyati saka muchinzwa tichiti nyati. Zvose. Saka wana mai ipapo ndipo anonga kudaidzira kuti wazvare varongo. Womberawo ndomaomberera awo nemhururu wakatsikitsira pasi. Saka tingati mhururu mati vazvare vanopindura handi. Saka apa ndina kunzwa papindurwa, saka kupindura kwavanoita ndokuridza mhururu. Ndo ya awadairi kutoti ah tiri vapenyu. Saka aiwa awadaro. Saka awadaro ikoko vanongopindura wakadaro kutoti mhururu yavanonga vachirowa iyoyo inonga yakutoenderana manje. Ndozvondonga zvinonga zvaakuitwa netsika manje. Ngatimbodzokerai paya pamati machinda asiri ekwanyati vanoti nyama nehwawa. Izvi zvinenge zvichi zvinoratidzira chii kana kuti zvinenge zvichirevera chinyi chaizvo? Kuti nyama nehwawa achangamire zvinonga zvaakureva kutoti ndotsika ndochiwanu chedu manje. Ngototi ukanga wati mambo hawapindurwi kutoti achangamire mambo makadini mambo, aiwa hazvinzwaro. Zvinonga zvakasiyana. Saka zvichidaidzira kutoti nyama nehwawa achangamire ngototi ndiwo ava. Saka kuti yakatodaro ndo zvinonga zvaakutoitwa manje. Ndotsika dzedu manje kutoti machinda anonga akudaidzira harai mambo. Pano machinda enyati anongoti harai mambo. Harai mambo havabvunzi mambo futi kutoti makadini mambo. Mambo havabvunzi kuti makadini. Iwo mambo ndo anotobvunza kuti makadini. Machinda nyati makadini ani makadini sezvotanga tiri kuita. Tobva tachipinda munhau dzetsika nemagariro zvedu muchiungwe. Tingati ndezvipi zvinhu zvatingati idzi ndidzo tsika nemagariro dzedu dzechiungwe? Tsika dzedu dzemuno maungwe hunhu hwemunhu itsika yedu. Unoonekwa uri munhu uchifamba soondoroza kuti apa pane munhu. Saka anoremekedza zvetsika. Tinoremekedza tinoombera vakuru, tinoombera vana baba. Ukasangana nana baba iwe uri mudiki, makadii baba? Ukasangana newechidikiwo, wechidiki ndiye anofanira kuombera mukuru. Oombera baba makadini achifamba. Ndo zvatinongaita, ndotsika idzodzo. Kuna ana mai kana kuvasikana kana kuvakomana, sezvatambotaura kuti wana baba vakomana kunyanya wechidiki vakaona munhu mukuru kwaari, ndotsika dzedu idzodzo. Wozoti ngedzechiwanhu, hadzisi dzechiwanhu, itsika yemunhu. Tiri wanhu dzedu isusu wanhu dzasiyana nedzechirungu. Nekuti halo hai hakuna zvakadaro kuchiwanhu. Kutoti nasekuru anonzi hai sekuru, aiwa zvakasiyana. Saka unotonzi makadii sekuru, makadii baba, makadii mai, makadii mbuya, zvichingodaro. Saka ndotsika dzedu dzechiwanhu chaidzo manje. Saka uzi kuti dzechiwanhu kuratidza kuti tiri wanhu. Nekutoti itsika ndopa zvinonga zvichidiwa bedzi. Ngedzerai panoti kana kuti pane dare rinenge richiitwa zviyaizvi, vanhu vechidzimai vanosungirwa kuuya padare wakapfeka hembe dzine mutsigo.
zvinokurudzirwa kunyanya kuti wange vakamonerera mazambia misoro haifani kunge iri pachena vanofanira kusungawo madhuku kana kupfeka heti zvakaita vana mbuya vamuri kuona ava ndomutemo wacho iwoyo kana vachiuya padare hapatenderwi zvakare kupfeka midhebhe tichitaura even patsika dzechiwanhu kuti timaintaine tsika dzedu vanhu vechidzimai vanotarisirwawo kuti hapangongove padare chete asi pavanenge vachifamba kunyange munzira vanotarisirwawo kupfekawo madhirezi kana kuti hembe dzinodarika mabvi so that zvinopangidzawo kuti uyu ndo hunhu hwedu havafani kufamba wakadhisipureya kana kuti makumbo avo makumbo ari pachena zvimwe zvezvimwe zvinotarisirwa mutsika dzechimaungwe kuti vanhu vanofanira kupfeka zvakanaka nakuti ndo zvandingangoda kuwedzera zvakarepa tingati pane zvinhu here sekuti mukugara zvinotarisirwa kunzi zvinoitwa nevanasikana izvi zvinoitwa nevanakomana apa pane malimits ekuti vasikana havachafaniri kudai kana kuti vakomana havachafanikiri kudai zvichienderana neunhu netsika ndinodavira kuti ndio paya pandambotaura kuti kana tichitarisa vanasikana vanasikana tinotarisira kuti izvo vanofanira kupfeka madhirezi marokwe hatitarisiri midhebhe bakuvanasikana of course nekuchinja kuri kuita zviro zvinhu zviri dynamic zvinogona kungochinja asi patsika dzechimaungwe chaidzo vanotarisirwa kunge vachipfekawo chinyi madhirezi iwaya uye pakuti mwanasikana achiendawo kana pana nababa maybe ada kusevha kana kuti kupa chikafu chaada kupa kuna nababa anotarisirwa kuva achisvika achipfugamawo kwete kundopa zvekudya akamira kuti twasi anotarisirwa kupfugama kana paya paanochingamidza mwanasikana atoti ane zvake paanochingamidza vanhu vakuru akasapfugama pasi achiombera kuti makadii makadii anogona kutyora muzvura achiombera makadini achityora muzvura zvinzi ndo zvimwe zvinotarisirwa kuvasikana kuenda mutsika nemagariro zvenharaunda ndinoimba pane mashuromu pane imwe nyaya yakambouya kudai munhu ari kuripiswa nhau yekunzi aratsika mutumbi mumba kaviri tingade kunzwisisa kuti nei zvakadaro kuripiswa chiichi changa chashaishika chaizvo ipapo tsika dzedu dzinoti kudini panhau idzodzidzi dzekuti mufi kana afa kuchengetwa kwake kuradzikwa nyangwe munzvimbo dzekunzi kuradzikirwa takanzwa futi kuti munomu mumakoni hazvitenderwi kunge vanhu vachisakana makuwa mudzimba dzinoitwa kune dzimwe nharaunda tiri ipapo ichokwadi kuti munhu anzi arara mumba ashaya akashaya saizvozvizvi senguva dzinoidzi tinotarisira kuti anofanirwa kuenda kumocha ashaya saizvozvi maasikati ano kana kuti mangwanani ano oswera ari mumba orara ari mumba kana kuti ozorara futi rechipiri hazvichatenderwa anotenderwa kurara kamwe chete mumba saizvozvi toti ashaya masikati ano hatisina zvekutapurisa zvekuendesa kumochari kana kuti zvekudini taakungoti achingorara kamwe chete ari mumba make mangwana akungotarisirwa kubva achienda kundoradzikwa kumakuwa kuimba yekuzorora itsika dzechimaungwe ngekutoti munhu akatoswera ari mumba nekurara ozoswerazve ozorara anonge akushata ozoona vanhu havachakwanisi kuchagara mumumba unzoti nhunzi dzaakumhanya mhanya ozoona dzimwe dzaakumhanya mumahwindo
dzimwe dzaudini munhu atoshata saka haatotenderwi munhu anofanirwa kuenda kundoradzikwa nguva yake yakanyatsoti tsvekete zvakasiyana nekutoti munhu kune dzimwe nzvimbo vanongoita havo zvavanoda ndo masiyaniro atakaita vamwe zviri zvekurara mumba ngekamwe cheteka vamwe avambozvikoshesi munhu anokosha kudarika munhu afa anokosha kudarika mupenyu isusu inini ndiri pano ndingatotadza kukosha chingatozokosha ibheji kuti ndishe pane zvaanofanirwa kuitwa ishe iwavo pane tsika dzeushe kana dzeumambo pane zvinoitwa kuumambo uku zvinonga zvisingaonekwi hazvitozikamwe nevanonga vachizviziva kuti mambo akashaya riini mambo madzimambo haaradzikwi haachererwi vane pane kwavanoenda saka izvezvi zviri zvegauri kune nzvimbo dzavanondochengetwa vanochengetwa vakadaro kune vanonga vakarindira vachiita basa ravo racho basa ravanonga vachiita vanonga vakachengeta mambo iyeye sezvakaita isusu vakwasha nevazukuru ndo vanototi mambo akashaya ndiwo zvamaoko evakwasha nevazukuru nevakaita basa iroro pakutanga sehisiri yedu tinana sekuru humambo sezvakaita sekuru gunguo sekuru gunguo ndiye muridzi wenyika ino ari baba asi akanga aripo chaiye ndimuswere muswere babawo mushure mekuti baba washaya wakashaya kure kwamutoko asi wakazouya wakaigwa muno muchiteketo kuSt Fe mushure memazuva muswere mwana wavo mudiki ndiye akauya akatenderera nyika inwe kwamakoni ndiye anoganhurana namutasa kana kutoti nasaunyama namutoko mugano todzika nasvosve namangwende apo ngoti mukoko nemangwende nasvosve todzika namuhera uhera ndo mugano tokwira taganhurana nebhoera nanyashanu tinokwira namarange takwirana namarange naodzi semugano wamakoni takwira naodzi tinondoguma futi pana mutasa padambotaura ndo mugano wamakoni inyika yamakoni yose ndo yakaitwa nani namuswere watataura zvadaro ndo tsika iyoyo yemaungwe ndo maungwe yacho saka maungwe ari yemuswere ndo patsika dzedu ekutoti munhu anonga ashata vandambotaurawa nanyambiya unzoti kuna nanyambiya nanachura ndo vanochengeta ndo vaichengeta vaitakura sekuru gunguo kubva navo kwamutoko vachichengetedza kusvikira vazouya kuzoradzikwa kuchiteketo vana nyambiya vanga vakatakura mbiya mbiya iyi yaifamba waitora honye dzaidonha pane chitunha honye dzichienda mumbiya iya kusvikira dzose hapana chinodonha munzira pavakachengetwa pavakaradzwa nembiya yacho saka vachinzi vana nyambiya
Ndo tonga taku mapoko. Sezwa tauro kuti ndo tsika dzedu dzemuno mamakoni kuti mwana sikana anokosha. Afanuku kupfeka zvimini zvataurwa nemuchinda achitaura. Mini idzodzo idzo dzinokanganisa unhu hwedu. Makare aiti saka muchizoona aibatwa chibharo kuitira kutoti wanakomana kana kuti vanhu vanofamba wakanga vaona vadaro anondobatwa chibharo. Aizonzi Major Street wainzi ngaauye nehembe uya airikwesta hembe akanga akapfeka musi wacho wabatwa chibharo. Hembe dzacho iyoyo ndo inobva yanzi apa yonzi pfeka tione hembe iyoyo. Wobva wadonhedza Major Street wodonhedza bhiro adonhedza bhiro kana kuti chinonga vanhu vese vakatarisa kana kuti nonga akatarisa kuna akafuratira kuna Major Street oti onhonga bhiro Major Street achiona umbo Major Street achiona kuti chii chavanoona. Hapana hapasina chakanaka. Saka vazhinji wacho iwavo makare vaitobuda discharge by order na Major Street. Saka ndozvatinorovedzera kuti ngatiitei zvekare mukona izvi zvinonyadzisa. Zvokuti zvinonyadzisa achionekwa kahembe kadresi kakadai apa haagoni kukota kuti atore chinhu chikadonha. Saka vanodonha matsotsi ndopa panotauzokotama matsotsi ndopa anouya. Saka tiri kuti tichengetedze huno itsika huno hwako iwe munhu ndotsika dzedu dzechiwanhu kuti baba namai vana wedu vaite zvakanaka vachifamba vakomana sekuombera ndimaona kuti vana baba vanoombera kudai zvetsika dzedu. Nofunga munoziva ndichizviita nini ndiri kuna mambo tinonga tichiombera mambo vachidaidzira. Saka kazhinji tinoombera paya muchiri musati mapinda mukati ndozvatinonga tichiita tichiripanatombowedzera varipo kana kwakunesu achataura achatendeukira kwatiri tichitori panhau imwe chete iyoyo tobva tatongonzwa zvese nekunana amai kwacho sematarwa wazonge tomazano jenda zvozoitonga ha vana baba vari kutsikirira vana mai havasi kumbotaura aiyo tikuda kutonzwa neiwo maviews acho ave edu isusu madzimai ana mai patsika dzedu tinonyatsokumboita sei. Patsika dzedu chaidzo chaidzo pamhuri yewanasikana yataurwa apa tiri kutengesa wana ndisu wamadzimai nekuti madzimai kana mwana achienda achipfeka hembe yakadaiko haana kubvisa mari yekuenda kotenga hembe ndini mai ndatengera ndizvo ndadaka. Saka akabatwa repukesi imhosva yemwanayo mai ndiwo watumba ndipo timwe taakuisa nokuti hazviiti kuti uti mwana unofamba akadai iwe mai uripo baba uripo kuitarisa mwana aifamba akadai uri kudei uri kutengesa mwana ka kutengesa kwamunge amuri kuita. Saka tiite nu ngatiedze kuti titsvidze mahembe dzewana dzipfukowo mari mwanasikanoka
ndakazoona razopfuura kudai izvi kubutsvana ndakaenda muna 61 unoona waine tumini utu waita tumini utu kukanzi ngemuroora wangu mukazoona unonga afukidza mabvi kudai izvi wamusikana wakura wekuti kana kuroorwa waakubve ukaona asati afuka mabvi asati asvika nguva yakuva zvino isusu da hatichinei nazvo taakungoti kana kuchechi unoona munhu ari kutipiga uri kupigaira wakapfeka here izvo uri pano havazvizivi zvino ndizvo bedzi kundinoda hangu wanasikana kuti da atagona kubata vanasikana wedu tichiwadzora munzira chaidzo dzekuchengetedza upenyu hwedu tochimbonzwa kubva kunemi mama isusu inini zvatakaita shuviro yangu nguva dzose tinotorwadziwa nekuona zvaakuita vana vedu vana vedu havachani zvaunoda iwe mubereki handizvo zvaanoda isusu tinoshuvira kuti kana mwana achipinda mumba chero achifamba ngaaratidze unhu hwekumba kwaanobva anotaridza mwana kwaanobva chaiko anoratidza unotonyatsokuona unhu hwake unyatsokuona kuti mwana uyu anobva kumba kune vanhu uchibva waona kumwe kwokuti anoita seanobva kusina vanhu ndinodaira kuti rimwe zuva ndakakwira mubhazi akwira mubhazi zuku vana ava vanga vakagara vari 3 vasikana vakagara vari 3 pakaita vamwe vana mbuya vakakwira mbuya vaitoratidza kuti ndakandatovati uya henyu mugara apa akati handizvigoni kuti ndibvise inini muzvari ndidini ndigare akati muri munhu mukuru zvakanzi aiva saka pavana vayava pakaita 1 mwana iye akasumuka vatuye mugare apa vamwe wake vakatomuseka kurakidza kumuita bharanzi asina chaanodini asina chaanoziva akasimuka zvake vakagara ndakazomudhonza yenu ndakati mwanangu wazvita hako zvawaita zvarakidza kumba kwaunobva kuti wakabva kumba kune wanhu unodzidziswa kune mutemo unotaura kuti ukaona munhu mukuru muperuremekedzo munhu mukuru unotoona uchifamba murodhumo uchitoona kuti uyu mwana uyu anoziva zvaanoita achibvisa vakomana chaivo achitobvisa heti maswero sei muzvari kurakidza kuti anoziva ane hunhu vana vedu taatida kuedza kuti dai tavadzosera kuhunhu vanoramba zvavo kudzokera asi tinoshuvira kuti hunhu hwedu chimaungwe chedu chirambe chiriko vakure vachiziva hunhu munhu mukuru anoremekedzwa munhu mukuru anopfugamirwa munhu mukuru anotaurirwa zvakanaka zvakapfawa zvinorakidza kuti hausenzesi chisimba chekurakidza kuti iwewe uri kuita zvaunoda kumurakidza kuti aiwa muri munhu mukuru mwana ngaazive kuti munhu mukuru wese waasangana naye kana ari mukoma ndimukoma kana ari mai ndimai kana ari mbuya ndimbuya hazvina mhosva hauazivi asi ndimbuya wako ndimai wako ndibaba wako ndimukoma wako ndozvinorakidza hunhu hwedu isusu hwatinoshuvira kuti dai vana vahutora zvino maequal rights aya anenge maequal rights atouraya nevakadzi chaivo vechidiki vari mudzimba zvavanotopfeka zvacho akutongoita wofanike munhu anofamba anoenda kubhawa kuti zvichionekwe mutsauko weari mumba neari kubhawa zvobva zvashayika zviri kushayika mutsauko wekutoshayika saka muri kuona iwoo kungobatwa repuresi kwanyanya asi tongoti hunhu hwemunhu nekuti vamwe vari kuona vari kudii kubata repuresi hunhu hwemunhu asi munhu ngaarakidze kuti munhu anobva kuvanhu tiri wechiwanhu hatinombonzi tiri warungu zvechokwadi tiri wanhu tofanira kuita tsika dzedu dzichiwanhu tingati kuda tomboti variko kunzoko havasi kuziva kana kuti havana ruzivo
isusu sevanhu vakuru kana tatsara even nyaya yetraditional leadership tine nzira here dzatingakwanise kuwanadzo dzekuti vechidiki ava vange vanodzidza zvinhu zvese izvi isusu tinotoshuya nekuti zvinosvitsa kuti tibate zvinhu zvindogamuchirike zvine zvagamuchirika semutemo zvokunetsa kwazvinoita zvine zvagamuchirika sei semutemo ngatimboti ngatipombope muenzanzo yekuti vana vakanzi kuchikora havarohwi vana vaya zvooita vakutozviona futi hurumende iya kuti dai tadzokerazve kuti vana avadini panike mutemo wakapasiswa kuparamende wekuti mukadzi anongofanira kuita zvaanoda kana akaita mwana anhasina nhingi wepakati woita wanhingi wozoita wanhingi zvinorakidza kuti kutorasika kuri kuita tsika dzedu hakuna zvakadaro zvekuti mukadzi angaite varume wangani wekuti vana mumba onzi baba haufaniri kuvhoisa zvinounza zvinokonzeresa kurayana vakanyanya kana idzo dzimba dzacho hadzizomiri anoshuvira kuroora anoroorerei kana mukadzi ari wemunhu wese anenge achiroorerwei nekuti kuroora mukadzi kuti adaidzwe kuti mukadzi wangu ipropati yangu ende kuti mukadzi aroorwe kana mukadzi usina kuroorwa hauiti chiremera chekuti ndiri mainhingi haumboiti chiremera unonzwawo kudzirwa kana wabvisirwa mari kurakidza kuti murume uyu anondida ndabvisirwawo mari ndaamainhingi ndo zvinofanira kuwanikwa mutsika dzedu tiroorane tisanyeperane izviya zvekuvarungu wakangotsidzirana kuti wakabva wachiita zverini kuti irini isusu hatina kudaro tongobva pasi nezvaivepo zvaivepo kuti tinoroorana kuti ndizikanwa kuti ndaamainhingi mubvunzo wandinawe wakanangana naishe semadzishe kana kuti vatungamiri tingaita here mukana wekuti timbogarisane nevechidiki avo tichivadzidzisa tsika dzedu chaidzo nemagarire edu kuti vange vari vanhu vanokurawo vaine tsika nehunhu nekuzotodzipasawo kune magenerations nemagenerations achavo maita henyu sista patsika dzedu tinoda kuti wana wadzidziswe tiri pamwe chete madzishe asi chatiuraya madzishe ndechekuti pane waakupindira muhurumende waakudaidzira dzimwe tsika kana humwe hunhu wabva kutaurwa namuzvari apa wekuti mai akutenderwa kuita maboyfriends anokwana muma 8-10 saka wana tinozowadzidzisei saka iparamendi yaakuita izvo saka isu takaona kuti muparamendi imomo muhurumende kana kumajudicial ndo yaakutiuraya judicial zvairi kutiuraya yaakuuraya navana wedu yakutouda kutoparadza tose ngekuti hunhu netsika hwauda kutourawa ekutoti baba ngavabvise mwombe nekuti mukadzi wake ndiri kuroora asi hazvichatenderwi kuti kana wakaroora still anongoenda kwese kwese achingotorwa saka inini ndakubvisa pfuma yenyu mombe yandakubvisa dzaadzei manje zvabva kujudicial kune warimo mukati sezvawakamboita last time wakamboti wana wadiki from 10-12 pane gore rawakambodaro ijudicial iyoyo mahigh court ikoko kuti wana akutenderwa kuroorwa ngekuti semwana kubva kuma-10 akugeza maona saka akukodzera kuti aroorwe yeti ai ndopaya pakazoenda kuchipostori waakutorwa kuma-10 years kuma-12 years waakupera kufa
Saka pazvakatanga izvozvo judiciary yakatanga gore rino muna December here muna January tipasiswa. Zvapasiswa chiona iwanhu wafa wakati wafa kubva muna January. Ino gore rino. Nearly every week kufa 2 3. Kana kuti zvichasvika pakuti zuva rega rega kufiwa nevanhu kati. Vari kuchekwa. Kuti vanonga vaonekwa nechikomba. Ari kutedza zviya zvakataurwa nemutemo hurumende kuti mukadzi anongoenda. But murume anotaura kuti kwangu hakuna hakuitwi izvozvo. Saka vawanikwa otourawa. Vakabuda muredio musi uno. Umwe akadhedhwa matumbu. Ari muchipatara muchipinge. Pamwe akatozobva. Uya Shamwari yakudhakisa murume wake. Yamupa doro. Anga ine bottle store. Uya achienda. Ngoti kumba kwangu ruhiwa nenyama ka. Bucha boy. Anga ari bucha boy. Achipa mai nyama achienda kumba. Saka wadaro. Ndopa akazokwenyerwa ngoti anozokwenyerwawo nevamwe kuti uyu ndozvaari kuita paunonga wadhakwa paya warara iye ari kubva aenda straight kumba saka ndonyaya yakaitwa yanzwaro uye akanyepera kudhakwa aibva anyepera kudhakwa yakabuda muredio yakabuda munofunga iri mumanyuzi akabva anyepera kudhakwa stereki kuti adhakwa bvanza adhakwa ndokupa rimwe akadhakwa obva arara uye akati chanzi ndakuenda obva aenda kumba kuya kune mukadzi we uya asvika kumba kuya ndakuisa vanza arit wapa rudo mumba vababa namai wavairi uyo varipo uya uya abva aona kutoti uya aenda ka bva kunyawira nyawira kwakuzoenda kumba kuya bva aona kuti hamirirai vatanga basa vanotanga basa wakanganwa kuvhara dhoka uya muridzi uyo abva ati pinengendo abva apinda banga akadhedha matumbu neshamwari yake adhedha matumbu aya uya mhene mukadzi zvakazomira sei uyu murume muridzi wemukadzi akabatwa nemapurisa uyu akuto mhene pari zvinezvi kuti achimupenyu here matumbu adhedwa pasi saka ndonyaya iyoyo yakunyanya kuti yakakonzeresa chihure chakafurikidza kana taimborambidza waifamba wakadaro mumabhob tichiwarambidza iko zvino zvatichagoni kuwarambidza iraiti yake yekufamba asina kupfeka hamuna kumboinzwa here akabuda gore riya pambare paharare kana kuti muna 40 pane umwe musikana anga akapfeka zvakadaro here aibva asvooredzwa nevanhu akarohwa akasvooredzwa akasvooredzwa waya wakasvooredza munhu uya wakaterwa wakandosungwa ndiwo wakandopika wakatondopika jefu kuti iraiti yake ikodzero yake yekufamba akadaro asina kupfeka saka muri kutiumbira chinyi nyika ijudhishari ka waunze mutemo wopasiswa kunyange wazoenda uku ndiwo waridzi wemutemo waakuita zvakadaro saka kunyange nesu madzishe vamuoni tatonga nyaya kune dzakawanda dziri kutongwa namambo dzotongwa vamwe wozoti izvi handifaniri kutongwa pai vakuenda kuya kukoti kwameja zivi yonzi aiwa haitenderwi havatotenderwi kuitonga nyaya iyoyo ngeyechiwanu ngeyetsika saka dzichidzoserwa unzi kunyange onzi chiripira tezvara ngaripire tezvara mombe uku judiciary runzi aiwa haatenderwi kuti afanika wageja here mameja city vanenge wageja here kutoti uyu haakodzeri anofanira kuwane mombe mbiri kana kuti mombe imwe
anditi ndite zvara baba ndo anotaura mari yavanodapa kana fuma yavanoda ngombe dzavanodapa mwana wavo asi dzakujajwa namamagistrate saka zvirikutoti zvibude clear kusvika kuhurumende kwacho kuti paunozviona kutoti isu madzishe tirikutotsutsumwa pazviri kuti isusu mutemo tinotonga isusu tinoenzanisa tsika zvoenda kuna mambo wopedzisa ozonzi aiwa izi waya vari kutotemba kuenda kungototi vari kuonzonzi aregera usabhadhani saka tinounganidza chii tinoita zvipi zvatingadei kuda fanika sezvakaita avo muchinda ari pano muchengetedzi wewana kusocial welfare ndo anoita nezvevana vachiona kutoti zvinofamba seienda asi vanozosvikirawo votoona kutoti nyange uya akasungwa kuti mwana wese wakabatwa zvibharo muona vana vari kubatwa zvibharo maunderage muzvikoro kuti titi isusu kushayiwa aiwa wakawerenga paya pakanzi haikodzero dzako unongoita zvaudo kuroorwa kana kuenda kubhawa saka ndo vachengetedzi wevana nesu tiri vachengetedzi wevana asi manje taakukurirwa nejudiciary yakungotaura zvainoda saka ndozoreva kutoti pane vakapinda imomo kana ndo vari kuimplimenta mutemo uyu uri kungoimplimentwa every now and then saka vari kuimplimenta mitemo iyi ndiwo vacho takazviona last time tikambopenga tikati ndo vari kutora vana vadiki izvozvizvi ipapa pajudiciary yatora kudaro kuti mukadzi anotenderwa kuita varume vashanu kana vanomwe ndiwo vari kutora vachienda kutora vakadzi vevana iwo manje saka vakuda kutoti vanhu vese nyika yese iitewo saizvozvo ingazoite nyika here saka isisina mutemo handizivi ndaandikuda nditauro hangu ndakatarisana nezvamabvunza kuti pangaite here mukana wekuti sematare kana semadzishe vange vachidzidzisa vechidiki zvetsika nemagariro mikana iyoyo zveshuwa iriyo asi chiri kuitika ndechekuti vechidiki vacho vanozvitora kunge zvinhu zvisina nebasa rese now panoitwa matare tinenge tine tarisiro yekuti vechidiki vanoendawo padare vachindonzwa kuti zvinofambiswa sei zvematare nekuda kwekuti madzishe asati atanga dare vane zvimwe zvavanotaura zvetsika nemagariro saka mwana wechidiki akanga arimo anotobhenefita kubva kune zvimwe zvezvinotaurwa nemadzishe it's unfortunate kuti mazuva ano sekutaurwa namboita zviri kuenda zvichindochinja nekuburikidza nekuti vanhu vakunyanya kutarisa tsika dzechirungu kunyanyanyanya makare kare vana vakanga vaine mukana wechikomana wekuti vadzidzitsika nemagariro nokuti wana baba vanga vaine kwavaindogara nevana vakomana kudare kwavo kwainzi kudare kwana baba uku kwavaikurukurirana nevana ndovamaidzidziswa tsika kuvana vakomana ivavo zvino mazuva ano zvinhu zvakadaro hakusina ba tatorerwa mikana iyoyo nematv vana vanenge vachiconcentrata panyaya dzekuona matv mamuvhu nezvakadaro makareka kwangu toti avo baba vaitogara nevana vana sekuru vaigara nevana vachiudziwa ngano mukuudziwa ngano imwe ndomaidzidziswa even tsika nemagariro kuti unzi uri mukomana chai chai unofanira kuva uchigona kuita kutema huni kudai nekudai zvaiitwa makare kare saka things are being overtaken nemaevents ari kudini aakuuyawo mazuva ano nguva yedu inenge yati nguva here zvishoma asi mukupedzisa chirongwa ndaapi mashoko amungada kusiyira vateereri yambiro
Mazita, sister. Kuwateriri, wenyika. Tunda kuwayambira. Kuti ngati sianei ne zvitika zvema drugs. Ne kubva kuwana nevakuru. Kuona wakuru warume wakuru wari kutenderera achizungaira achitadza kufamba uku akadhakwa wachidya izvozvo izvi hazvina unhu netsika tiri kushayiwa tsika kunyange kumba hatizowani kudzidzisa wana kuti iye ari kuya akadhakwa bedzi wana mai vanonga vaenda kare wana mai vaiunganawo iko zvino zvavachaungana makuhwa makuhwa bedzi hangoti hapasina chakanaka chavakuita saka tiri kutaurira kutoti ngatisiyane nezvakataurwa tiri kuda kutoti judicial inyatsoongorora vanoongorora mutemo wanyatsoongorora mutemo uyu kutoti vari kutiitira zvisiri izvo vachingoimplimenta mitemo inokanganisa isusu wanhu nemudzimba wana waukanganisa wabereki waukanganisika saka tiri kuti wose wakuru newadiki ngatiteereresei tisiyane nezvinodhaka izvi tisiyana nezvose zviri kuitika izvi tsika dzedu ngatiteedze tsika dzedu dzechiwanhu tikateedza tsika dzedu dzechiwanhu tinoita wanhu chaiwo vanawo vanozotiteerera mangwana ramangwana ravo kuti rifambe zvakanaka kuti nemiwo imimi muchiendesa zvamunonga muchifamba nemashoko kudai mashoko anonga achienda zvose zvichifamba zvakanaka asi zvinogumira panzira ngokuti judiciary yakupindira mukati medu ngokuti kunyange isu madzishe uchatonga wautanga kutosefa nyaya yakutongwa yautongwa namambo kuti iyi mirai muchadai judiciary yakupenga yakudati wakutotonga kwese nekudzimba kwedu saka maakuzoona wana wane hunhu usiriwo saka vanhu vaakupera kufa ngori chokwadi kufa kwaonge uriri wakutochekana nemapanga wakutemana wozoona mukadzi atemwa mukadzi aurawa zuva rega rega svondo rega rega sezvandambotaura kuti svondo rega rega hatishayiwa tatu tanzwa munews asi tanzwa munews ko wasina kupinda munews zvoreva kuti wakawanda saka ngatisiyane nazvo izvozvose tinyatsoteereresa tsika dzedu mafambiri adzo kubva kwatakaita pakutanga kusvikira zvino zviri kunakira wechidiki kutoti ha isusu taakuita zvechidiki aiwa hatisi kuenderera mberi nyika iri kudzoka mumashure ngokuti tiri kutoparara ngokuti hatisina unhu netsika tikasangana naani naani hapasina zvapera kusiyana isusu tinoda kutenda nekuti unhu wanga uri kumboedza kudzosewa tikatarisa kuno kwedu kumaungwe kwamambo makona takaita chirongwa chenhanga nebhosa taiva nevana vaibva kuzvikoro vataivaiuya kuzodzidziswa chiwanhu wanga waine vabereki wawaida chokwadi taiita every friday yega yega takawana vana vakawanda vaiuya ichitonzwa kuti vamwe vana varitodzidziswa vamwe vana vachitotsoropodza zvakaibva zviri kuitwa nevamwe vana varipo vakamira kudai saka takaona kuti dai taramba tichingoenderana nakudaro ndofunga nyika yacho yaiwakika tikafamba chirongwa icho chenhanga negota chakadzidziswa namai munangagwa kuti chipinde muwana chinobatsira kana vabereki vakachida chinoita kuti vana vedu tigone kuvadzosera munzvimbo yechivanhu chedu nekuti taivadzidzisa zvese kunotyiwa kunokuyiwa kunoita zvesei nyika yatiri kwaanoenda anoenda kwakasiyana nekwaakakurira anogona kusvika zvisiya zvichiendeka kwaari
Saka ichocho chirongwa chamai munangagwa chavaikurudzira chenhangane guta taichiita kuno kwamakoni vamwe vana vachibuda muzvikoro. Aiwa zvinobatsira kune vanoda kuti vana vavo vadzoke kuti vanhu ngatiteedze izvozvo. Nhangane guta iyoyo inobatsira, inodzidzisa vanakomana zvavanofanira kukura vachiita, vanasikana zvavanofanira kukura vachiita. Madiwa vateereri, ndofunga ungwanofaro wedu kuti tinge tiri pachirongwa muzuva ranhasi. Ticharamba tichikupakurirai zvirongwa izvi tine donzo rekuti tichange tichiramba tichidzidzisana munhu wenyu, tsika dzenyu nemagariro edu. Ngatisakanganwei kuzonge tichisubscribe mapages edu eNembe TV uye tisakanganwe zvakare kufollowa Nembe FM tatenda.